Mukukura kwataiita mashoko aingotaurika kuti mhuri nemhuri ine zvayo. Hongu tingaona hama kana shamwari dzedu dzichifara kunze uko, asi tinenge tisingazive matambudziko avanenge vachisangana nawo mukati medzimba dzavanenge vachibva. Nhasi uno tine mhuriwo yatasangana nayo yauya pamberi penyu, mhuri yeZimbabwe, vari kuchema kuburikidza nenhamo nematambudziko avari kusangana nawo. Kune vamwe vanhu ava vanhu vekuti tinenge tisingatarisire kuti vangave vachisangana nematambudziko akaita seiwaya, mhuri inosanganisira vafundisi, asi mukaona mhuri yazouya pamberi peZimbabwe panenge paita nhamo nematambudziko. Ndinokuchingamidzai pano paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Nditi regai titore mukana uno titaure nemhuri, tinzwisise matambudziko avo kuti zvii zviri kumbotora nzvimbo. Mama, makadii zvenyu? Tipangu makadiniwo Ngoma Frank? Aiwa, ndiri nani chose. Chekutanga ndingada kuziva kuti mama vandiri kutaura navo muzuva ranhasi vanonzi mamani uye vanobva kupi? Ndotaura zita rekuzvarwa kana kuti chero rangu rakakusunungukirai? Ndinonzi Amai B kana kuti Mai Skoloko. Mai Skoloko ndo zita rekuroorwa, Amai B mwana. Rekuzvarwa ndinonzi Tambudza Loveness Muvingi. Alright. Skoloko indebele Nkosa murume wangu. Alright. Ndakaroorwa ku South Africa, ku Eastern Cape. Eastern Cape. Aiwa, tinotenda mama. Saka muri kugara kunoku kunyatsime here kana kuti matongouya kuburikidza nematambudziko? Ndatongouya ndichishanyawo ndichizoona nzvadzi yangu inogara pano. Saka ndanimboriwo kunotoniwo ndichingoendawo chiona vamwe chidai. Alright. Kuti ndigare kunoku. Alright. Asi kumushande kupi? Kumushande kumasvingo. Kumasvingo papi chaipo? Tiri under Chief Charumbira. But vakazorelocate. Alright. Vauya outside pamwe muri ana mai guru wangu kana na mai nini? Pamwe. Because ndo side rinobvowa na mama. Okay. Takaona mafona tikangoziva kuti kazhinji kuona munhu azofona panenge paitika nhamo kana kuti madzudzo. Ndoda kuti tidzokere pamuchiri kurangarira imimi pekutanga pamakatanga kuona kuti zvakuitika izvi hazvisi zvega. Chii chiri kuitika mukati memhuri? Chiri kuitika mukati memhuri yedu Ngoma Frank, regai kuti mukoma chero uri mwana ndizvo zvazvo. Kunyanya regai ndanyanya kubata pamba senge hanzvadzi yangu ipano pamba pandiri. Ende chekutanga ndechekuti kana regai tidai mama, ngatitange pane upenyu hwenyu imimi. Zvii zvamasangana nazvo zvokuti mazoti aya matambudziko andiri kusangana nawo asisiri zvega tichizoenda kuna Budi? Okay, alright. Inini pachezvangu ndakazvimiririra upenyu hwangu ndiri munhu kuti takakurawo tichikura tichiberekwa isisu kusaiti kwangu namai vangu, but mai vangu vedu vakatisiya ini ndoro mudiki. Ndakazotanga kutoziva mai vangu ndane 22 years. Ndatoroorwa mu first marriage yangu. Murume wangu atoshaya, ndikaona mai tikasara chingokurawo zviya zvokuti unenge chingokurawo here and there uchingoendawo neupenyu. Then tiri vanhu vekuti taikura ndovana vanongozivawo kana uchingetwawo namai nini, noti ndoti hangu mai nini vangu vedu vakatitadza, but hazvifananiwo nana mai varipo. Saka taingokura uchingotsvaka uchidai zvokuti drop school, utsvaka zvokuti regai nditsvake kurarama, zvokuti pandakatiita first marriage ndakatoona ndatoita achievement, ndatoti upenyu hwangu hwanaka. But handinambogara zvakareba 3 years down the line murume yamva ashaya kudaro ndokutanga futi kutanga upenyu and all that. Ndokuzoraramba uchirarama ndichingoendawo ndichirarama. Saka ndichirarama kudaro ndakazosiyawo nzvimbo munomu muZimbabwe ndobva ndaenda kupi kuSouth Africa. Ndichirarama ndiriko pane zvandakatanga kusangana nazvo inini. Ndakatanga kuprofitwa. Pamoza kune vamwe kuti auendi uchidira profitiwa. Munhu anongosvika ngotanga kupatsana ngudzo. Ongokuudza. Saka ndaingoudzwa kunzi pane mudzimu uri pamuri. Pane mudzimu uri pamuri. Saka inini ndokutanga ndasingambozvibvumi ndichingoti zvino zvongotaurika. Ndagara ndobva ndaudzwa futi nemumwe. Ndikagara ndiri munhu wane tunharo panongobhiliva ngomanya kungo. Ndobva ndagara ndakaramba ndichingoramba ndichingoudzwa kusvika ndazoda kuzvitsvagawo ndega kuti regai ndimodini ndimbozvitsvaga. Ndazvitsvaga ndobva ndazvisanangurirwa the same kuti
pane mudzimu uripo. Saka ndadaro ndakatanga kusanangurira baba vangu vanangu vaudza plus ndanda kusangana oni dzimwe hope zokuti ndichirotawo unongorota zvimwe zvingori weird kana kuti uri musango urusangana vanhu vakapfeka zvana nhembe zviya tiri kunopinda mudzimba dzeuswa uri kupinda mumvura nezvakaita so zvimwe zviye zvokuti wega unongotanga ngoti what is this. Ndobva ndatsanangurira baba kuti ndo hope dzandiri kusangana nadzo. Baba wangu akanditi ita zvekuya kumba zvimwe zvinhu zviri pafoni because ndaitaura nawo ndiri ikoko kuSouth Africa vakati ita zvekuya kumba. Saka ndaigona kuti ndauya havachatauri nezvazvo zvomonyararwa ndodzokera because baba wangu munhu wekuti haadi kuenderwa mbiri ende ukada uvaudza zvaunoda kubhilivha iwewe iwo kana vasingatenderani nazvo mugona usatenderana. Saka ndakafamba kakawanda ndichienda ndichidzoka zvakazoitika kawani kuti ndakazosvika pakuvati baba ini zvoitika because zvaitika wani ndanga ndiri ikokoko pandipo ndakangoti tichifamba tiri 3 tiri kusaidi kweroad kudai ndandadhumwa nemotikari gumbo ndakadhumwa gumbo racho ndobva ndaenda kuchipatara zvanga it was not that bad ndikagara zvikapera ndati gare risati ratomboti gumbo rapora ndarumwa neimbwa semugumbo iroro harumwa neimbwa ndobva zvapera tagara pakangoitika short period of time. Saka ndobva ndandiri malessons ekudrive zvekuti kwete kuti ndaitotanga asi ndatombodrive ndatomboita kana 8 lessons nemunhu kwete zvedriving school zviya zvokuti unongotsvakawo munhubatsira ngoma friend ndakangobuda muroad zvandisingatombozivisisi ndobva ndaenda unotungana nemudhuri wevanhu but chinondishambisa panoitika zvinhu zvese izvozvo 1 apa kwari munhu zvokuti panoti kwara panogona kungoitika something chokuti ndogona kunotuma kana kuti mudhuri wodonha then wototsa kana motikari mukati mene motikari dzevanhu sokuti pandakatozoona mudhuri wadonha ndikati what if wanga wadonhera mota dzevanhu tapfuura ipapo the next ndakaita futi ndakanotunga poro pasina mboti panei pokuti kana neni unditsanangure chero nemunhu wandaiva naye vandaitsanangurira vaitomboshandisika kuti chii. Saka zvadaro indobva ndatanga ngofunga ndiga kuti why are all these things happening. Saka pane vamwe kuti mungozo uchibvunza vanhu vanokutsanangura kuti zvongona kunge zvine chazvinoda kutaura kana kuti chide mambozvitsvaga. Saka pandakatanga kuchibva ndada kuita serious nenyaya iyoyi zvemudzimu wataurwa. Tiri ipapo ndoda kukubata ndokudzorai kumashure kuti pamaitomboudzwa kunzi mune mudzimu vaiona vachikutsanangurirai kuti mudzimu vaiti mudzimu wani. Vasinambotsanangura kuti ndiwani engoti pane mudzimu uripo anzwa munhu mukuru asi vasingatsananguri kuti ndiani. Nazwa futi muhope muchitaura kuti maiona vanhu vakapfeka nhembe muchifamba muchipinda mudzimba dzemauswa dzedze maifamba nani? Ndiga ndangotozviona ndiri ndiga like pangu pandakato dzimwe dzacho hadzatodzenguwa asi nditonyatsodzorememba ndichisvika pataitofamba painzi toda kuenda paimba yekuti shei kuti unongowoneswa kuti mudaenda paimba iyo. Saka ndakuda kuenda paimba iyo takaona paiva neimwe dzimba dzingori tudzimba tuuswa ndobva ndadai pamba peimba imwe yacho paine kunga mvura so but mukati memvura imomo mune beans dzaiva mumvura imomo ndichinozoona kuti beans idzo yakachena mvura yacho. Saka ndakapinda nemvura imomo pandabuda kudai ndobva ndapinda mune chimwe chiimba vaiva nevanhu ivanga vakatopfeka mamwe machira so muchingotoridzwa zvengoma dzichiwanidzo dzidzi ndobva ndangotopatikawo ndichingodaro pamwe ndaingotouri musango pamwe ndairotowo kana kuti shumba yakandigara panapa pamwe ndaingorota zvimwe zvingori weird. Ndanzwa muchiti makazouya mbida kuedza kutaura nababa mumuri mune mumwe wamakambonyeurira kuti vadikani ndo zvinhu zvandosangana nazvo chida pamwe ndibhudhi kana kuti munin'ina handisisi vaizvitambirawo sei? Kutsanangurira ndaingotsanangurirawo ndina chimwe chinhu chinoitika kumhuri kwedu kunyatso kuti kubatana kudaiwo hakuna kunyatso. Ndakatsanangurirawo vandakatsanangurira like pamba patakatogara hatodi kana kutozvinzwa izvozvo hatodi. Saka vana ndina sisi vandinoteerana navo inini pakuzvarwa ndakavatsanangurira vanoziya even baba wangu chaivo vanotozviziya ende vanotozvitambira pasi. Baba wangu vanotoita kuzvechivanhu vanotoita izvo zvikuru wamakuwa izvo vachiri kutozviita saka izvozvo vanotozvinzwisisa zvese izvozvo. Saka ndoda kudzoka muri muprocess yekuti mutaure nyaya iyi nababa kuti makazosvika sei makazonzwanana here tiri papi? Nababa ndauya kudaro paripo pavakazombonditi ini manje handina kuda kumhanyira kuti vati mudzimu wacho utambirwe ndakandichida kuva neshuwa tanga ndameka shuwa kuti ndiwo here. Saka vakabva vati ivo vandambobika kadoro
kekuti then ini ndoenda poonekwa kuti unobuda here. Saka vakamboita kunge vazvikanzura ndobva vazodedza, ndobva ndauya ndakatouya kumusha kumasvingo ikoko, ndobva ndadedzawo sesi wangu vandiri kutaura ndikandokumbirawo muvepo kuitira kuti zvinenge zveiitika panguva ndikanga ndisingazivi muzondiudza kuti zvii zvachiitika. Even chero mwana wangu mumwe mukomana atoripo panapa ndisi kuti ari papi ake anga aripo. Ndobva taenda, ndobva pabikwa doro iroro. Saka rabikwa doro iroro mudzimu wacho unonzi wakabuda. Wabuda ndobva watsanangura zvakatsanangura, baba wangu wakatsanangurirwa zvekuita. Ndobva vanzi ivo vane mukoma wavo vasara vangori ivo vari 2, baba wangu nemukoma wavo. Saka ndobva vatsanangurirwa, baba wangu vakanzi endai, hanzi vakanzi andigoni kuti ndinoda kutsanangura zvainzi zvaitaura mudzimu wacho. Hanzi wakati handikwanisi kuti munditambire mumusha makaita zvamakaita. Saka ndoda kuti mumusha mutange madini machena, asi handigoni kuuya nchikuudzai kuti ningi naningi ndovasina kuita zvakanaka. Ndoda kuti muzvifambire, asi chokutanga baba vangu vaudzwa kuti vaende vanoita make peace nemukoma wavo. Saka baba vangu izvozvo zvavasingadi. Saka tadaro ndobva vaitwa, ndobva zvapera. Baba vangu vanzi vakatotaura vakati ndoda kusvika sei ndokudindi, ndobva zvapera izvozvo. Zvapera ndobva tagara nditika, ndobva ndatodzokera, ndobva tagara ndazodzoka futi. Saka kudzoka pandakaita ini manje ndandauya nepfungwa yangu yekuti tichiudzana todzana kuSouth Africa ikoko ndizvozvo kuti ukanzi nevamwe ukanokumbirira kuti tokumbirawo whatever vari kuda kubuda pauri vavo kuti vaende somewhere pamwe zvanzi zvinokumbirirwa. Saka ndobva ndakauya ndine aim yacho. Saka ndauya ndobva ndati regai ndimbotsvakawo, pane vamwe ndakatsvakawo pandakaendawo kwavari vanoita zvekubatsirawo izvozvi kuti vavheneka pane ivavo vacho. Ndakango ndichisvika takatopfugama tichipinda mumatare macho, bva vatotanga kutotaura zvemudzimu iwoyo futi kuti pane mudzimu uripo wakadai. Ndobva tapinda, bva vatsanangura vakati baba wako vari kupi chichi, vadi ndikatsanangura ndikati baba unozviziva chii, vakati ndoda kuti vauye. Ndikavatsanangura baba, bva vauya, bva tapinda matare aya vakatsanangura vakatoti ndozviziva zvakadai zvikanzi ko saka chikunetsa chii. Ndobva vataurirwa kuti ndakaudzwa kuti vakanzi ko imi pamakanzi muite sei musuri kuita. Vakati iwe ndandigoni kuenda ikoko nokuti vane muzama personals avo handikwanisi kuendako. Saka motadza neiko izvi sacho, saka zvozogadziswa sei kana musina kuita zvamaudzwa. Zvakamupera zvakadaro. Ndobva sekuru vaya vati ndokubatsirai kuti tiende nenyaya yenyu, asi zviripo ndezvekuti mudzimu wacho unenge uda kutanga wachenurwa. Saka vakatiudza zvekuita nezvekutenga, vatatenga zvinhu zviya zvikauya tikaita first process. Ndobva tazoenda pamwe patakanzi futi tengai zvimwe zvinana mbudzi nene zvimwe zviyacho zvataitenga, ndikatenga zvikauya ikaitwa process. Saka process yanga yasara kwangu kwanzi chitengai zvokuti pazobikwa kadoro ipapo pasekuru iwawo. Pobikwa kadoro ikako, then modedzana paukama hwenyu woburitswa mudzimu wacho utaura zvauri kuda, hama dziripo. Tasvika ipapo tiri tese. Saka patakazotanga nyaya yekuti takuudza baba manje kuti kwenya process yamusina kuita iya yekuti mungonoudza vamwe vachazoziva sei, because hazviri zvinhu zvokuti tongoita mumba medu, zvoda kuti dzinza rese rizive, ndokuzotanga kunongedzana kuti muri kuita zvenyu mega. Baba vakaramba, tikatonetsana. Ipapo takazosvika pakutonetsana because ndanga ndakurwadziwa noti mari yandatoshandisa kubhadhara kuya ndandatokwereta. Ndauya saizvozvo kudai ndandatokwereta futi mari iyoyo. Muri yeZimbabwe ndinovemba muri kunzwa nyaya yamama Mai B yavari kutitsanangurira. Murandakadzi ari kurarama achitaura kuti ndine mhepo iri kuda kubuda pandiri, asi mhepo iyi ine zvairi kutaura kuti ndinoda kuitirwa zvinova zviri kunetsa kuburikidza nemadaka anowanika mukati medzimba dzatinorarama tiri. Ndovemba munoziva kuti dzimba dzega dzega dzine nhamo kana madzudzu anenge ari mukati madzo. Vabereki vanogona kana kusada kuonana kana zvimwewo zvinoita kuti hama dzitadze kufambirana, zvinhu zvinowanika mukati mekurarama. Asi tinenge tine chivimbo chekuti tichinge tasvika panzvimbo kudai panowanika handingati solution kuti toenda sei kumberi dambudziko ringe riri rinopera. Mama, ndoda kudzorerai kumashure. Matsanangura mukati pamakazosangana nababa vakabika kadoro vachida kuona kuti mudzimu uyu unobuda here. Mudzimu ukabuda. Muchinzwa imimi semunhu akanga asvikirwa nemudzimu, mudzimu uyu uchitsanangura nekaruzivo ndinako, mudzimu uchisvika pamusha unotanga kutsanangura kuti inini ndine nhingi, ukama hwedu hwakamira so waiti ndiani? Waiti ndimbuya, mai wakabereka baba wangu.
Saka vatsanangura zvese izvi nekuti ndanzwa muchiti nababa vakatoudzwawo kunzi iwewe ndoda kuti uite so enda unofambidzana namukoma kureva kuti baba vakazvitambira kuti zveshuwa munhu adzoka uyu ndiamai vangu. Aizvo vakatozvitambira Saka iko zvinezvi ndanzwa muchiti baba havasi kukwanisa kuti vafambidzane nemukoma wavo. Makambotsvaga here dzimwe nzira zvichida pamwe kutaurana natete, zvichida pamwe navamwe ana baba munini kana kuti ana baba mukuru kuti paya takafamba mhepo ikabuda ikataura zvakati, asi baba nekuda kwechigumbu chavainacho vari kuti inini handigone kufambira mukoma kana kuti topafambisa sei, muchinzwawo pfungwa dziri kubva kuna nababa kana kuna natete kuti pamwe vangangonotaura nemukoma akauya iye vakagadzirisana nhau dzavo kuti dambudziko ramuri kusangana naro rifambe. Akutotaura akatotaura because kuti atotaura even chero ana tetewo chitovatsanangurira, asi kuti zvinoitika ndezvokuti ana tete vacho vanenge vari kure. Ndotaura even chero nehanzvadzi idzodzi, hanzvadzi iyoyo senge panopamba patiri vakatombowila vega vakati kana musingakwanisi togona kuenda isu, asi vaizviramba still. Ndiani ndi baba vaizviramba still vachiti tinogona kuenda isusu tonotaura navo on your behalf, but still vaingozviramba nemeno zvavanenge vakaitirana, but izvozvo zvacho ndizvo zvinenge zvokonzerana muzaki epiro kuti ivo vasara vanhu vachembera vekuti isusu tasara tega, pakasara pane gipiroro ndopanoona kuti panenge pachingosara pasina kubatana. Ndopana ndauti kubvunzai kuti imimi sevana nditi imambo kuita pfungwa iyoyo yandiona kunge ipfungwa yakanaka maonero andiri kuita kuti imimi mochienda munotaura ndi baba mukuru anditi baba mukuru pane nyaya yakaita so but nyaya iri kuramba kufamba nekuda kwekuti baba vari kuti takatadzirana zvakati monzwawo pfungwa dzavo zvichida pamwe anogona kuti handi ndinotaura naye tigadzirise chi nhau iyi chiri kumisa chii, nekuti mangwana nditi sekutaura kwamaita kuti vava vanhu vakura zvichida pamwe baba ndo vanotanga kutungamira nyaya yotadza kufamba here nekuti pakasara paine daka ravanga vainaro namukoma wavo ivo vamwe baba varipo. Nyaya muri kubvunza yakatonaka, nditori muprocess izvozvi ndichitotaura kudai musi Friday ndemangwana nditosimuka kuendako tosimuka kutori nemanyaradzi ariko amaiguru mudzimai wabanguri vavakashaya saka ndatoti let me take that opportunity ndive ndatozviendera ndombonozama ndonzwa pfungwa yavo kuti ndo zvazviripo ivo votonzwa kuti vanoti kudiwo. Saka pari zvinhu izvi chamisa nyaya yekugadzira mudzimu tisiri kutarisa yana baba chii chamisa izvozvi ndechekuti inini wacho iyo zvinhu izvi vanga vakumboti after iye yatakati yacho vakagumira parodi mwara mwamva vatodzokera kumba vari kuti ivo vakuti ivo hauziwe mumhuri mangu ndiwo kwa mai saka zvofanira kufambirwa nekwavo ikoko, asi cho ndichamisa nechekuti alright ndimai wavo ndivo kumusha kwavo but ivo vanga vamboda kuzviita one pekutanga saka handizi kuti mareasons acho vanga akamira sei kuti sei vanga vamboda kuzviita sei zvinova kuti ndezvekumusha kwa amai wavo asi vadaro futi sekuru vacho vakambotsanangurira vakatsanangura vakatovaudza kuti unogona kunge vari kwamai wako asi vanga vakaroorwa kumusha kwenyu saka vanoona zvemumusha menyu nokuti ndo mavanga vava saka ivo vakatouya vanogona kukurira vamwe zvoti vakatonzi panobuda mbuya ivavo vakagadzira zvikaita imwe midzimu yakatotsipikwa inogona mutoona tozoona futi zvitodini zvichobuda asi papo ndo pavasiri kuda kuti pagadziriswe. Ndopangu pananoda kubvunza futi kuti handizive hangu ruzivo rwangu kuti is it possible kuti ambuya amai vababa vanogona kudzoka vachiuya vari pamuzukuru? Ndizive handitoziva ndosaka ndiri kuti ininika ndine mauya acho ekuti ndoda kutotsvaka even kana ipama ndatobatsirwa kuti mudzimu here zvechokwadi because mugona kuti mudzimu uye vachita sekuti mudzimu ndakanzwa vamwe ndoka maprogramu inyiwa vaiti mudzimu patipozondikonzi kwai chachiri chikwambu kana kuti dzimwe mhepo dzakaiswa yotambirirwa mumhepo saka ndiri kuramba ndakatozviramba izvozvo because ndakati ndoda kuti paonekwe kuti mudzimu zvechokwadi here. Ndopaipa ndambobvunza ndichiti kuziva kwandoita inini mama toti mudzimu mumusha medu ukauya unofanira kugona kutsanangura kuti ndiani
unotogona kutangotaura kuti ndina ngirikini sekuru wako ndikazozvara nhingi ndikazozvara nhingi zvichida pamwe kusvika pageneration yatave iko zvinezvi handiti ndopana ndichikubvunza ipapo kuti uyu mudzimu uyu wakagona here kuita izvozvo? Ndifunga kuti pane vakazvibvunza kuti ndakangonzwa kuti hanzi vakangotaura nimbuya kudai vanga vakatogara vakatozviaccepta kare kuti mai wavo wandobudaira ndizivi kuzi handambonzwa zvese isitiri dzokubvunzwa kuti zvese izvo ndakangonzwa chibvunza hanzi vati ndimbuya kana kuti veukama hwavo vakanga varipo here because ndo vanokwanisa kunyatsoziva zvichida pamwe mazita uchatanga kutaura kuti ndini nhingi ndakazozvarwa nanhingi ndikazozvarwa nhingi kusvika patava iko zvinezvi vaivapo here kuti vaconfirme zveshuwa kuti zveshuwa iyi munhu uyu tinomuziva? Pechi 2 pari papa wakambotanga kumashure uko paripo pakamboitwa like I said kuti baba wangu achikuita zvemakuwa paimbowa neguwa ratete mwanzvanzi yawo yairohwa saka unenge wakamboattempta kubuda dai ne hama dzacho dzana sekuru iwawo waitowapo ndobva baba watadza kuzvientertaina zvekuti vana sekuru vakatomboti popote nezvazvo kuti kose then pechi 2 apa vandiri kutaura kuti pakatozodedzwa vana sekuru papa nana sekuru 2 vaivapo vakatodedzwa vanga varipo vakatoanzi handizivi nandizozivi kuti pakanzi zvavaitaurira panana sekuru vanga vakatodedzwa hanzvadzi vana tizoti hanzvadzi iri dzambuya iwawo asiwo vaitoconfirm here kuti zveshuwa mudzimu uyu ndomumusha medu ndipo pakaita se pakakosha ipapo kuti tizive kuti zveshuwa mudzimu chaiwo here kana kuti vanoiti mudzimu peperekwa kuti inenge yakarasika kana kuti zviri zvikwambo ndopana nda kuti paita se pajeki ininiwo handidi kuti nditsanangwa zvandisinganyatsoziva but ivo kwachezvavo vanenge vakatozviconfirm kuti maybe yanzvanzi yavo but inini kwandiri ndokusiri kundijekera nokuti ndotya kuzopfekedzwa zvinhu zvisiri izvo saka iko zvinezvi nedambudziko riripo hongu baba vanoti vanoziva nyaya vanenge vakasununguka here kuti pakanzi pawanika rubatsiro kana kuti pakanzi uyai kwakati vanosumuka here? Baba vangu vanogona kusumuka asi zvinozoitika pavari vane dzimwe nharo dzinozokuti auzuti zvimwe zvinongozobva kupi like ipapa ndiri kutaura kuti ndakatovadedza vakatosimuka vakatouya zvakanaka tikatenda tese vazoramwa vadzokera ndakatozonzwa kutozonzi hanzi takaenda ikoko nasingatombozivi tiri kuenda kumwanga asi vakavatosimuka vaitoziva kuti ndozvavari makavajekesera vangu makavatakura makavaputira kana ndakatofana ndiri kuno pekutanga ndikatoti papa kwanga kwanzi asi mari handina ndopazoitawo mwakandibatsira nemari ndobva ndatoti pane wandibatsira nemari atindozomudzosera tauya ikoko ndadzokera hangu kubasa kwangu saka handizoti mukwanisa kuuyera vakatouya nemwanzvadzi yangu achitofamba nawo alright handi paupenyu hwenyu mama matambudziko amuri kusangana nawo kuburikidza netoti mudzimu iwoyo ruda kubuda ndeapi? Ini matambudziko andosangana nawo kwamafrank mumarriage mangu imomu ndinogona kurota like ndakarorwa vamwene wangu inono kwandakaroorwa ikoko ndakatosvika vakatoshaya vasisiko vatezvana vakatoshaya vasisiko but ndinotovarota ndotomosvika nguva yekuti ndinge uchivarota zvinongo vanhu vacho vanotedzerawo tradition yekwawo vanototedzerawo zvechivanhu chekwawo saka vakatombosvikawo patime vakatombosvikawo kutombotorawo mabhotili ava vanoti manhingi vakatoitawo chivanhu chacho because ndandanyanya kutozvirota then zvadaro matambudziko mamwe anoitika ndechekuti ndogona kuti ndiri pamba pangu ipapo ndogona kutongodonha chokuti pamwe handitozivi kuti chii chiri kuitika ndozoudzwa dzimwe nguva nekuchechi zvikutoita nekuchechi kwangu vanotozviziva ndogona ngo ndiri mberi ndiri kutoona izvo zvinhu zvandakadai pano nditori graduate yechifundi chandaitotaura ichocho kuti ndichitaura namukwamari pati ndatienda for graduation yechifundisi ndiri kutotaura kudai saka ndogona ndiri kuchechi kudai ndiri kumberi kutoimba kana tikuita zvekuchechi izvozvo ndogona ngodonha saka mazuva ekutanga munongoziva nekuchechi ukadonha idhimoni nonyengetererwa unoita sei saka pandikazowatsanangurirawo kuti kune zvakadai saka iye zvinezvi vanomboita dzimwe nguva vachiti kana zvaitika vobvunza saka pavanobvunza dzimwe nguva vanotaurirwawo kuti hanzi ndini ndakazodai baba wake vane nharo inofanira kudini pane zvoda kugadziriswa chichi ipapo that was before iyi yandataurai ndokuzouya zvakadaro pamwe pacho pazvakambozoitika vakati vakabvunza futi vakazoudzwa kunzi hanzi ane nharo too much uyu akangwarisa uyu saka uchazivi kuti zviri kubuda zvii saka mandimi maita chifundisi ndanzonge futi bhoti ndimufundisi pandanga ndichibvunza nzira saka imba yemafundisi right hamuna here zvimwe sevanhu vanonamata zvichida pamwe zvamunenge muchiona
zvichida pamwe ndibhodhiwo zvavanoti inini zveshuwa I can confirm kuti mudzimu uyu nekuti ndakaona zvakati mumwe. Sisi yangu I believe zvose anything to do nezvechivanhu vanhu hatombozvi kuzviona. Hatombodi kana kuzvinzwa. Hatombodi dzese hanzvadzi dzangu neanotera kumashure kwake hatombodi. Mukatongoitanga dzodzidze nhingi nyaya dzenyu dzatosiyana. Saka kumachechi uko vari kuti chino ndanzwa kuti pamakatanga kutozvinzwa maizvinzwa futi mumachechi momandiri munhu wekuti unenge uchiziva ungoudzwa wanzi ava vanonamatira ava vanoona saka tongondevavo vemakereke havana here solution yavaiva nayo yekuti waungu dambudziko tariona chireka tikubatsireso kana ini vakatongonditi izvizvo toda kutoti mutonoita ndezvekudzinza kwenyu kweko motoenda zvonoitwa zvogadziriswa hazvokunzi kubatsirwa vanogona ngokuti imbodaiwo kuti zviholde like zviya zvokuti usangoti pese pese wadona musati like papa ndiri kutsanangura ndiri pamba pangu murume wangu akutozviziva akutozviunderstand ndogona kutongodaiwo zvokuti ndakararapa ndiye ndichitonzwa kutonzwa kunga pane munhu akandibata gumbo achindizvuva kudai so zvekuti ndadaro ndaona zvadaro takambosvika pakuzombotiwo ngatimbotsvaka iwe kusaidi kwekwenyu kwanoita zvekwavo ikoko zvechivanhu chirudzi chavo timbondonzwawo kuti zvakamira still zvechivanhu ichochi zvakandokonfemewa ndobva atoudzwa akanzi iwe unofanira akaudzwawo zvakanzi zvinofanira kuita iye akanzi ane zvekwakewo inewo ndine zvekwanguwo but ndobva abvunzwa wanzi pane zvaunoona here iwo pamba penyu pakadai akati nanda zvandoona akanzi asi mukadzi wako anozviona because ndogona kuti saka dzimwe nguva furingi ndaimboita sokuti ndakupenga here kana kuti zviri kuitika here kuti ndogona kutoona ndotomudza kuti ndaona pagedhi pakamira vakadzi 2 but angari pamberi akaita kunga akura umwe ari kumashure kwake but vakabata kana kuti poto kana mapuretuku uye ari kuita zoti arida kupinda then pavanoda kuita senge uraundi ati akapoita pobuda kana kuti mumwe munhu akaita senge ambuya uyavo ndidzivirira ndonikikina ende kakatoonda dzimwe nguva ndechinzwa kana kutodzipwa kokuti ndonzwa sokutoti ndakudzipwa zvinotoitika kumba kwangu zvokuti vanhu vazhinji vanogona kutotanga kutozvinzwa nchitaura kudai vasingatozvizivi but murume wangu ndikwanzi anonzwa shona anotozviconfirma kuti izvozvo ndiye anozviziva every time pazvinoitika chero mwana wangu mukomana akambozviona ndinonzwisisa pamunodona pane zvamunonzwa here pane masainzi here kuti munonzwa kuti pamwe kuswera kwanhasi ndogona kudona pane zvo zvichitoda kuti uye zvichida kutoitika ndotozvinzwa like mumwe musi wandaitonyatsotoutsanangura nezvenyaya iyoyi pandakatanga kutaura nambo ndakutofokasa nezvenyaya iyo ndakutoti hei ndinge ndatarisana nerubatsiro rwangu panapa ndinonzwa kuita kutanga kungonzwa kuita kunga vhudzi rangu kunga hameno zvanenjimonzwa so ndotonzwa kana kuti muiri kusheka kunzwa kuti hana ingoroba fast ndinzwa muiri wangu uchida kana kakudedera zvoti zvino nenyaya yekuti ndakutombosiya ndogona kuti handichatosimuki ndogona kungogara pane ndakadini ndakagara pane pandoda kudzoka pavabereki apapa muchinzwa imimi handisi kuda kuti tipinde mazviri because dzimwe dzacho dziri masecrets emhuri mukoma nemunin'ina daka rawo riri papi inini handizvo zvandisingatozivi ngoma Frank ndozvatoda kutotsvaka rubatsiro zvazvo kuti zvijekeswe kuti chimbori chii chinoita kuti vana vanyamunhu vasada kuonana kudaro chii asi ndotarisa inini hangu handi baba mukuruku handinyanyi kuvapa blame vandoziva ndivangu baba kuti ndo vanenge vaine nhare idzodzo apa ndo mudiki ndo vanofanira vakusimuka vachienda kumukoma but vatsikuduri vatsikuduri nekuti zvichida pamweka pane anenge aine paakafamba akabata zvakadi zvaakabata zvoita kuti chi vatu ava vanhu vasaita se vasaonani ndopana ndoda kuti tione kuti hapana here tikati chibinge chingava chiripo ndoona zoti chiripo ini asi kuti vanenge vasingatidudziri sevana ndoona chenge chiripo saka inini ngoma Frank ndo zvandinoda kutotsvaka kuti zvioneke kana zviripo zvibude pachena kana vana vachiziva pachichenwa vanhu vachionana kuti vanhu vafambidzana vazivana kuti akabata ndeuyu kana pasina rungo ruvengo rwokuonekwa kuti varungovengana ko ava bamukuru ava vanoitawo here zvechivanhu banguru ava havaitoitiwavo vakatozvinyara banguru ava vaize soft as wool as compared kuna munun'una wavo vakazvinyararira
handizoziya hanguwo zviri kuma-background zvinozoita kuti handizoziya hangu vafiringane. Ndisingazivi pane mamwe matambudziko amurosangana nawo? Matambudziko aripo Ngoma Frank. Matambudziko 1 regai ndimbotaura kusaidi tichikura ndonga ezi ndinokudza kuti ndiri muteveri weprogramu yenyu izvo kutodaro ndizvozvo ndinototi chero maprogramu akaitika rini then ndinomateera ese ndichiona ndichifollowa saka uchiona zvichiitika ndipo unozotanga kuona kuti saka apo like izvo zviya zvekunzi zvemhiko zviya zvekunzi mhiko dziya tichikura zvaiva mumuri medu taikura isusu pataikura tiri vana taingoudzwa handisi kuti pane zvaivapo asi ndoda kungotaura zvataitwa kuti kana zviripo zvoonekwa kuti pane zvaivapo iri pasinawo kunzi zvipo taikura chatakakura tichiziva tainzi uchipfuura payadha haufaniri kupfuura uchidhonza sanzu when it comes payati kana muchifamba futi moto haufaniri kubvumidzwa kubuda nehuni kubva mumba yemoto ichibuda panze makarara hamubvumidzwe kubuda uri half dressed zviya zvokuti maybe pamwe marara kuri kupisa mabvisa kana zvekumusoro wongoti panze zviyamobuda wongobuda ukadaro kuti zosungira chinhu kudai zvasingabvumidzwe. Chimwe chinhu futi tainzi musanonga mari chero ukaona kana ingava coin kana sendi kana whatever sanonge zvimwe zvezvinhu zvataingoudzwawo saka mina kana zvaingowa zvinhu zvekuti zvizvimweni musaita. Saka right tani pekutangira pazvinhu zvese zvamaiudzwa izvi muchirangarira imimi hamuna here zvamakakanganisa? Isusu panguva yacho iyo yatina nguva yedu isusu Ngoma Frank taiteedzera zvataiudzwa vanga vasiko ini ndakazowana dheira ndakazombobvunzawo munin'ina wangu ndikati isusu tichikura tainzi musadai imimi makazviudzwawo here kuti maizviitawo here akati taikobuda isu zvese kuti kudai taingoita isu hatina zvataimbona saka minyimbuti kana dzanga dziridzo pamwe dzakatodini nekuti pamwe ndopanogona pachibva dambudziko nekuti handisi kuti ndizvo asi mukufamba kwatinoita ikoko tine vamwe watikambotaurawo nawo sekuru achiti unozviziva here kuti kazhinji ukaona uchipiwa mishonga yatova nemhiko kazhinji kacho unenge uchirombesa zvekuti pamwe futi patiri kuti mudzimu zvinogona futi zviri zvinhu zviya zvakatyorerwa mhiko zvakutsoka zvichidzivaidza vanhu kunge exactly my point ndozvandikutya asi imi makambowana here nguva pamakagarisana nababa kuti mawabvunza kuti baba isusu tichikura maiti ngatisaite izvi zvakazoperera pari? Mwavengu baba wangu andikutaura mozaimwe makamboita anonzi ainzi eketi nharo idzodzo ndozai baba wangu zvokuti havatombodi zvimwe zvokunzi kwai munhu unovati kuti ungagara navo kubvunza even zvandokudza izvo kuti baba vangu takakura vakasiyana namai vangu kana kuti ze reason yezvakaitika hatinambowana room yekuti ngazvibvunza izvo chero nanhasi hanzvadzi yangu iyoyi yakatomboda kuzvibvunza unotoona kuti masamba atosiya hitangiki saka watimo kutozobvunza zvokuti kwai izvi zvekudai and there was a time futi if I remember tatotama kumusha ikoko kwatiwa kusati kwatabhuzi vakazorelocate there was a time yekuti pane mbavha yakasvika pamusha zvimwe isusu techimozi watetisipo asi zvinongotaurika yakasvika pamusha ichida pachirugwi cheunga kudai dauba kana taita sei avanga vanhu akangomira paningi ipapo pachirugwi ipapo hazviitike izvo zvomungoma kuti munoda kuba unowanikwa aripo wakangomira wakasvika akangoedzerwa akamira ipa pachirugwi ipapo saka ini nezvaisino zoina nichiona unomangona kuti pamwewo nokuzama madhudha redu akare vanga vasingaiti in the name of kuromba vaita in the name of maybe kuchengeta musha wake kana kuti musha unonzwa but zvazokanganisika zvo isusu tauya vana vedu varongokakata masanzu vachenda handi mazono makuti taakunamata saka zvese zvataitawo mashure hazvichashandi tinonamata zvinopera exactly ndozvikuitika alright ndambonzwa patatanga kutaura mama uda kubata mamwe matambudziko muchiti ari kusangana nehanzvadzi yangu adoita sei ndaapi mamwe matambudziko ari kusangana nevamwe mumhuri? Matambudziko ari kusangana nevamwe regai nditaure evandaitaura navo tichisheya ndinawo sisi vangu ivava vanonditeera vandoteera inini because vane zvavanotaurawo ivo vanotonamata kungochena idzi vanotoudzwawo zvavanotoudzwa zvakatowanda zvekuti manje dambudziko rine vanhu vekwedu vacho havagoni kubuda zvandatoita izvi ende zvandatoita izvi Ngoma Frank do or die. Ndaita inonzi do or die yekuti I've signed signature yekuti ndakuenda kuhondo
zvaitika ngazviitike zvimwe yazvona ini asi ndine in the name of kusunungura dzinzari kwangu nemhuri yekwedu nehama dzangu nehanzvadzi dzangu nevaning'ina hakuna wandingati ndakatarisa inini neexperience yangu mamiriro zvezvakaita itsava-tsava upenyu hwacho itsava-tsava. vasikana vamwe kunonzi vakaroorwa vacho isaidha murume unondofa kana kuti aroorwa wacho anondoroorwawo ndezvekundoti vamwe handivasina kuroorwa zvachose but vatodarika maages okuti anofanira kunge aroorwa anenge asina kuroorwa kwacho. vamwe vacho zvinenge zvichiitika muupenyu zvacho unotongozvitora as inomali hambotonetseka kana kuti anganetseka kuti at this age hauna kana pamuti pako pakadai manei kuti zvinhu zvakadii kuti zvichaita ndizvozvo. isusu vari mudzimba macho kudaro inenge ingori kakatanai wozoti unenge uchiziva kuti inini ndakamboona zvakati pamwe pane something a force behind, let me fight it. necho chichifundisi chacho chinokudzidzisa kuti zvimwe zvinhu you fight, you don't just quit. Ndanda kuya pamambotaura ndisisi wenyu vari kungochena muchiti vane zvimwe zvavanoudzwa zvavanosanganawo nazvo ikoko vachikutsanangurirai mimi vanotsanangura vachiti matambudziko arunza arubva papi? Matambudziko ari mumadzinza imomo ari mumadzinza imomo anobva mudzinza imomo ende ivo vane zvimwe zvavanenge vachitotsanangura zvokutoti izvozvo handingakwanisi kutotsanangura kuti ndiye ndotopinda munhingirikini musimu maprivacy nanzwa muchiti mukoma iko zvinezvi vari kuluza site zvakatanga sei? Kuluza site kwehanzvadzi yangu kwakangotanga because vane zvavaimboona paripo I remember kumashure uko paripo pavaimboona vane mwana wavo musikana second born yavo aimboita zvekudonha and aingodonha kudai ongorara kana kuti zvakaitika for a period nyana ndobva zvazopera handizo zvakazopera kana kuti zvakazodi but zvakazongoperawo aidonha but ndakazoti ndomubvunza kwamunomboitawo imimeri kana kuti handizozivi but iye zvaanoona zvasiyana nezvandinoona inini because iye aiti pandakamubvunza nchiti chii chaitika aiti iye anoona vanhu vakapfeka zveblack vakangosiya apa pamaziso but the moment anongovaona then she passes out hazozivi kuti chii chaitika uzongomuka upapaya saka izvozvo zvaiitika that was part of zvimwe zvacho. Then there was a time even hanzvadzi yangu paakambotofomera ambowana tunyanga mudhrowa mumba akatotutora foto akatotomera tunyanga so tukaita kunge tukareba kungodaiwo turi tunyanga tuiri. Then there was another time futi vakawana nyoka mukabhoti mumba vangasingagari zvavo panapa but maiva mumba chikapu chacho tokari chakatovharwa chakakiwa but vakatowana nzima ine nyoka yanga yakatenderedza katipoti irimo mumo ikaurayiwawo nevamwe vakaurayiwa ikapiswa. Then after that paita zvimaaudhios izvozvo ndo pakangotanga kuti but iyo manje vaenda kunhingikini kwachiremba nemaziso acho hanzi vakanzi glaucoma. Hanzi glaucoma but isusu totarisawo tingotarisawo sevanhu nezvinenge zvamboitikawo kuti pamwe zviri related pamwe zviri ikoko sevamunongoziva mweya yetsvina iyi inogona kukupai zvimwe zvirwere zvoti unorasa focus uchiti ndizvozvo ezvi kune zvimwe zvinotoda kudii kutsvagwa mudzi wazvo. Saka vakatanga vachingoendawo zvishoma vanangotanga ngoti vakatanga vachingoita izvozvo kuti vakumboona vachidai like izvozvizvi munhu inyaya yekuti munhu ari intelligent and ukuti vane corner side yavanoona nayo uku kutori completely dead kwatova completely dead vane engo yavanoona nayo kuti vachitotarisa kudai vanotodaiwo kuti vaone zviri uko ndo zvinoita iri harichatonyatso kutoona but vanotoita zvoti mungavaona mugona kutofunga kuti vanoona asi vanosingatooni. Saka vachiri kuenda kwachiremba vari kubatsira kwachiremba vachatoendi vakatoregera kuenda kwachiremba. He is a believer zvakapfurikidza zviya zvokuti vanoti his sight will be restored. Ndopana ndoda kubvunza kuti nhasi unoyu muri tete mune muchinzi makaroorwa ndimo mauya muda kutakura matambudziko emhuri zvichida pamwe zvichanzi tiri kuda varidzi vedzinza nababa pachafambiswa sei iwo sekuru hatisatotaura nezvavo nekuti matitaura kuti makata apa vamwe ava muri kutaura kuti vanonamata panenge pototsvakwa rubatsiro ngomavhuringo kuti vauye vavepo zvichida pamwe mubatsirano kana kuti kana ndoda kutsika mumusha menyu panotoitwa kuti paitwe kuti vatsike
ava panotsvakwa zvokutoitwa kuti vatsike kana zvatombonzi panoda kutsikwa panotsikwa ngoma Frank panototsikwa because panomira zvakanaka mukaona munhu oita zvandaita izvi unenge uona kuti ndo ndazama handina mamwe mabatsiro andingaita regai ndimbotsvaka help iyi pamwe ingasunungura ende inotori vane vanotoitsigirawo vasingadiwo kubuda havo pachena asi vachitoonzwa kutoti itori nzira kwayo saka ndakuudzai kuti ndaita inonzi do or die yekuti ndazvipira kuti chinouya ngachione ini and I'll be willing to apologize to them kuti I'm sorry ndandaita asi ndiri kutsvaga nzira yekuti tibatsirike ndopana mbokubvunzai paya kuti hamuna here pamwe zvichida pamwana baba nina natete ana chichi vekuti mundu wame makungosairira kuti aiwa imi mende pamberi ndimana baba ikatigadziresepo pusha kune matambudziko atiri nawo vana votete vangu vose havakwanisi kuenda pamberi pababa vangu hakuna anokwanisa kuenda pamberi pababa baba vangu vanogona kuti izvozvizvi ngoma Frank kwaitiwa chaitiwa charongewa chokunzi kuendwe kunoendwa baba vangu vakati hakuendwi vanhu chero vari kudzimba dzavo ikoko vana vaende saka nhasi unoyu ndanzwa muchiti muri mufundisi hanzvadzi ndimufundisi rubatsiro muri kutsvaka kuvanhu vakaita sei ini ndototsvaka kuvanhu vechivanhu ndiri kuona kuti zvinhu zviri kuitika zvinhu zvechivanhu zvinhu zvechivanhu ende iye hanzvadzi yangu iyo ari kuramba akatombozvitaura kumashure kuti pane mudzimu futi waimbotaura kuti waida kunge uchibuda kwaari iye uyo atori neruzivo rwakatonyanya zvokuti akakutsanangurira unotonzwa kutoti but asi kuti titore this route takatomboita kumashure even asati akunamata takatomboenda kwatakamboenda then ndobva iye atotora mamwe matano kuti zviitwe zvakaitwa vana madzibaba vedu ivavo vakatadza kuzviita ndobva aramwa ndobva atozvisiyawo pakaoma vasikana mati pane vamwe vanotsigira ndinovimba kuti zvinofamba zvakanaka ndichida kuti mudzidzisiwo vamwe vari kuonzo ukoko semunhu wamufundisi nhasi unondonzwa mutaura kuti rubatsiro ndakurutsvaga kuchivanhu kumachechi muchiti mweya wetsvina zvinofamba sei ipapo kuti here vakatisiya zvichida pamwe semidzimu yatutaura nezvayo inogona kudzoka zvida pamwe utori muchechi chaimo madhimoni here inini hangu ngoma Frank zvokutoti chero vekwandinonamata ndiri inini hangu handiraramire kufadza munhu ndinoraramira kufadza Mwari nekuona kuti zvandiri kuita zvakanaka ende inini chimwe chinotondinetsawo ndechekuti vanhu vacho vechivanhu ivavo mubvunzo wandotogara ndichitongova nawo kuti sei vanhu vacho ivavo vanoita zvechivanhu vachizonzi zvezvemweya wetsvina whereas havana munhu warutokanganisa vari kutobatsira ende mishonga yavanoshandisa inobva kuna Mwari ivo vane maonero avo asi kuti anoshandisa chivanhu same applies nemaonero anongoita vanhu vanonamata vanoonawo maonero avanoita vobatsirawo nematombo ava vabatsira nemishonga but izvo zvese zvinobva kunani ndazoti mutiudze mimi samufundisi pamune muchitiita mafaya paya pachitaura kuti ndini sekuru wake chichi pakamira sei ndoti madhimoni here kana kuti vanodaro kuti mwecho ende zvikunotonzi izvo zvikunotonzi hanzi hamusi kutonamata enough saka ina hangu ndaona kuti kunamata ndonamata ndakatora ndinotonamata asi kuti ndizvikurire zvekwangu izvi ndotoona kuti inini kana chiri chinhu chakapinda nechivanhu waisi ngachibude the way chakapinda nacho kana chiripo kana pasinawo aiwa tobva taziva kuti regai timire kunyengetera chaizvo because zvinhu zviri kungoda simba mukunamata pasina zvimwe zviri pasaidi aiwa ndinotenda mama ndisingazivi kana mine mamwe mashoko amunoda kusiyira muri eZimbabwe ndingangoti hangu mashoko zvamunoona kunge zvasaririra zviri kupisa zvamuti izvi zvinoda kuti zvibude kusati kwangu kwandanyanya ndingangoti zvatisaririri ndizvokungoti koku hanzvadzi yangu ndinondirwadza ndikaitarisa ngoma Frank ndinorwadziwa ndozvangu kuti hatenderani nezvandaita asi kutoita kwazvaitika izvika ndiri kuita in the name of iye munhu wekuti anogona kukutamburirai pano there was a time yakagara imba iyi haina kungotoita kutanga kudai vakatanga vachigara pano pane karumu kangari apa kakarofiwa one side rimwe side risina achigara nemwana wake ane mwana wake mukomana wokuti paakaenda mudzimai wake anopota achienda achisara mwana iye anga ari mudiki but akasara nababa wake
pakaenda vamwe namai vavo yaisara nababa vake akadika kadai sakatanga kuti kane rudo nababa but ndobva ndafunga ndikati maybe pachakura achazova nepfungwa ichachinjawo kuti ndoenda kuna mama nanhasi mwana iye akagara nababa wake zvokuti dai vanga vasina kuita mwana iye handizivi kuti vangada vachigara nani ndianogara nababa wake vari vaviri vanotambura dzimwe nguva vakambosvika pakutambura kuti vanoshaya kana kuti chekudya but ukavafonera uchibvunza vanokuudza kuti we are blessed vanogona kutokuudza kuti tokutumira gonyeti rechikafu ikoko but iye munhu haana kana chekudya haana kana pekutangira anotambura nemwana iye achitambura nababa wake aripo aende anoenda ino namai wake achidzoka but anenge angori nababa wake ndiye atori nehistory yekuti inyaya yekuti hake pamwe apo ndaitomubvunza nezuro ndikati if you could be given a time to explain ungadawo here kusheya kusaiti kwadhedhi wako akati ini ndinongotaura asi zvogona kuzondidzosera kunenge kune mwana ari asingadi kuti azvifunge zvakanyanya but mutoro akatakura zvinhu zvakatakura mwana iye zvakakura kudarika iye nokuti paanomira ari munhu mukuru anga asingapagoni ndotoona kuti vanotambura aripo asi ena baba wake ndiye watotongotarisa tichiti ndiye aripo nababa vake vanogona kumbosimuka pano zvokutoti vanosimuka zvoti mese munoti wow 2 minutes war kutanga kunonga tsono nemuromo saka upenyu hwangu hwangu unondirwadza ndiye angari breadwinner mumba medu tese taitarisa kwaari but unosvika paeji yekuti akumbire munhu abvunze munhu zvoti vasingatomuzivi vanoti tori right but zvisina kutomira zvakanaka saka ndorubatsiro rwandonyanya kukumbira kuti tibatsirwe ipapo kuti kana paine even chero mai vangu vari kumusha vakatikuudza mainini vavo patakamboenda pekutanga vakatombonditi ndokumbirawo kuti munditsvakewo ikoko mundichenusirewo ndichenurwewo because vanenge vane mumwe mavanoacuziwawo pane nyaya dzinobuda ikoko kumusha dzokunzi zvazoonekwa zvakadai vanoita zvekuti vanoda saka panoda kuti pachenurwewo nyangwe nendotodawo kutoti kana pachichenurwa pachenurwe panenge kuti pana akabata here kana kuti hapanawo kana zviripo zvoda kugadzirwa here kana pasinawo mungoma frank zvezvakangonaka zvakadaro saka ndo zvandingangondori chikumbiro chikuru chiripo ichocho kuti tibatsirikewo tivhenekwewo muri medu momo idzinza ndingatomboti muri dzinza redu ini ndodonzvo rangu iroro kuti dzinza redu risunungurwe ndine mumwe mumanzvadzi ari kunhingike nekumozambique uko hanzi ndinongoti ndingangowana basa 3 months adzipfuurire ratopera ongozvitamburira ariko munhu unozvitamburira ari kwake munhu unozviraramira ari kwake vanongozonobatana zvimwe zviya zvongoti maybe kwafiwa kana kuti vaviri ava vari kundobatanawo vakadai but zvokunzi kwabatana dzinza hapana chisuwo changu ichocho chokuti dei dzinza redu vanyanzvadzi dzangu vanin'ina vana tete vana baba munini vana ani tabatana tangoita chinhu chimwe kana pachinzi pakabatwa tinonamata tese asi panonzi panodiwa kuti ngativepo tione kuti chii tivepo tese zvogadziriswa kazvigadziriswa saka toti dambudziko redzimba harisi kusarudza kuti vana vasikana kana kuti vana vakomana harisi hanzvadzi yangu iya ndinotaura pane mudzimai wake unokambomusiya akaenda wakara kugona kugarira 2-3 years oenda akada kudzoka hake you just accept vogara kana zvashata saizvozvi zvadai zvoenda anosara kugara zvake amboenda ambonzwi kuti aita anything else ndine imwe zvekuti hanzvadzi akamboroora pekutanga then ndobva vasiyana nemudzimai wake nofaita mwana 1 ndizvo zvaanongowana upenyu kuti uzive kuti zvakananga kupi zvinoenda kupi haumbozvioni hapana ivo kuti uzvivabvunze kuti zvakadai havana chavanoona chakashata ipapo asi zvakaoma sei imimi semwana musikana ndimi muri kuona ndimi matanga kusumudza musoro asi vakomana varipo vasina zvavari kugona kuita zvakakuomera ise nokuti ndoziva kuti kuzosvika pachinhano chamatora chekuti ndaakuita do or die nguva inenge yaita se yareba zvakaoma sei kuti muzosvika pamasvika nhasi pakuti rega ndimire even ndiri mwana musikana chirega ndimirire sekutaura kwamaita kuti not mhuri asi ndaakumirira dzinza rese kuti dzinza redu rinake zvakaoma ngoma frenga ndidi kunyipirai zvakaoma zvokuti izvozvi zvika kana zvikazonzi but handisi kuti ndinodzokera kushure kana kuti ndinozototya kana even kunzi rubatsiro rwauya zvonzi uyai handidzokeri kumashure nokuti zvanatotanga zvacho natotanga asi chandinoziva ndechekuti kuoma zvakaoma vanotaura vachataura vanodini ndonganya ndakatomboitsanangura even chero kugroup redu refamily chataura ndo zviripo ndikatotaura kuti inini I'm not going to stop until I find help and help yandiri kuda isi yangu ini ndega iyi help yevanhu vese
yekuti kana tichisunungurwa kusunungurwi ini unosunungurwa dzinza redu. Pamwe vana baba vedu kana kuri kunziwo ndizvo zvakaitika. Pamwe vari kutoshaya kutoti tozvidini tozvida vari kutotadzawo. Whereas pakawanikwa rubatsiro zvobva zvadzikinurwa zvosunungurwa. Vanhu tozvitadzira upenyu hwedu pasina chinodi chinovhiringa. Kana kuti unozama nguva vhiringi unoti regai timboita chino chiproject tiunganidzewo mari tidai. Paunongodai mwedzi uchingoti dhu panotowana dambudziko rinoitika kuti mari yeipfuure. Auiti chinhu zvokuti unoronga ugoronga chigobudira kusvika pakuita. Panakada kumbozvifamba ndada kuzvisumukira ndakati ndakuita mari iyoyo ndokusvika kumba ndokusvika kwaitika zveko ndakatosvika murume wangu atakura zvinhu zvese abuda mumba pachinamboeka kuti mari yekuti ndisvike ndakutofesana nemarentals nekuti ndichadeiza mari iya hapana yangu yekuti ndichiti inini wacho hapana ndoda kudzosera chikwereti chiya chana ndakakwereta hazvisi kudzosereka unokusungwa ngomavhiringi zvekuti unoshaya mari yochishanda sekuti iri kuendepi iri kuendepi uronge chino hachibudi ukati uite zvinogona kungoita ipapo zvamira ndikuti kana zvichigona kuvhenekekawo muonekwe kuti dambudziko rimbori papi. Vana vagomana haana upenyu hwokutonga ndakadai izvozvi moti ininiwo ndototadza kubatsira hanzvadzi yangu ndoti ndini breadwinner tina mai vari kumba uko inini ndikasava ndoona kuti mai vadya noti kuti havadi vamwe havana chekubatsira nacho panenge pasina ndinasisongo ndinda kubasa havatambiri mari havatopiwi havana kutoenda vachitorwara vari kumba arikutoti izvozvi iya ndotopiwa handizoti kana rent inokwana here asi uchitoenda kubasa achiyawa kana mari yetransport achiyawa kana mari yekuti asvike even kuno kukuzwa kuti tionane pane pasina zvakaoma. Ayo mama ndoda kukutendai nenguva yatagara muchinditsanangurirawo nhamo nemadzudzu dzirosangana nemhuri kana kuti toti nedzinza sekutsanangura kwamaita. Ndine chivimbo chekuti sekusvikawo kwataita panzvimbo muchawana rubatsiro rwakafanira runoita kuti matambudziko anga ari anoganuka tizosangana zvekare tichifara kuti paya but dambudziko rinenge raita sei ragadzirika. Aiwa ndoda kukutendai chose mama. Muri muZimbabwe ndinovimba manzwa mama amai B vachitsanangura matambudziko ari kusangana nemhuri yavo nematambudziko avari kusangana navo. Ndovimba manzwa vachitsanangura kuti ivo mavanofamba vanonzi vane mudzimu unoda kubuda pavari uchinzi mudzimu waambuya amai vababa asi pese pavanoda kuzvifambira hapana chinozobatika kunyangwe mudzimu uyu uchinzi unototaura kuti ndizonyatsobuda ndakachena itai izvi neizvi neizvi zvinova zviri kuita kuti ana baba vange vachitadza kuisa musoro pamwe chete kuti vagadzirise dambudziko. Ndofunga manzwa futi matambudziko ari kusangana nemhuri yavo kuti dzimba hadzisi kumira uyezve imwe hanzvadzi yavo yavari kutsanangura vari kutaura kuti munhu akutorasikirwa neeyesight kunana chiremba zviri kunzi iglaucoma yavasangana nayo asi ivo vari kuti takatarisa matambudziko atiri kusangana nawo mumhuri zvichida pamwe zvingangova zvichikonzereswa nematambudziko atiri kusangana nawo. Kuziva kwandinoita mhuri yeZimbabwe muri mhuri ine rudo, mhuri inobatsira kana mumwe wedu achinge apinda munhamo kana mumadzudzu hoyo mhuri yavo yavachema pamberi penyu kuti veduwe mukaona tauya pamberi penyu dambudziko rinenge ratitambudza kwenguva refu tibatsirewo mhuri yeZimbabwe tiise musoro pamwe chete kana kuine vanogona kutibatsira vangava vari vemakereke kana kuti vechivanhu mhuri yatitasununguka kuti mutibatsirewo dambudziko redu ringe riri rinoganuka. Tiri pano paZim Newsbeat TV ndoda kukutendai nekulike kusubscribe nekushare maprograms ese atinokupai. Ndinoda kuti panguva ino chisarai.